They are making noise. Tell Daddy you are making noise. Are we okay, guys? Are we okay? Are we okay, guys? Murkuona. Right. Are we okay, guys? Network. Why this recording? And yes, loud and clear. Okay. All right. Okay. Yeah. Now tabo. Right. Chingo tega iwa me guys. Chitega. Vamwe vese vangava buda veva chitega ituon. Tega ituon. Ndofunga tatu cover chikamu chekutanga. Tatu chitaura. Che mwana weku. Che mwana uyu. Mwana mkoma na uyu. Vana veku amtari. Ne veku hopli. Neve. Deja igona tango peza guys. Sisana nasho. Ndichirega ndigozo yapasina nyaya yavana nenyaya dzavo tongopinda munyaya dzevana ava tingopedza tisiyane nazvo tingosiyana nazvo tibve tangopedza tisiyane nazvo guys. Yes, Tavi, Cynthia School, how are you? We are okay. Yes, fortunate Dingbin, I can see you. Esther Million really say answer dzokana sand. Yes, chitega wamwe guys kuna wamwe vasa ndozo yachinzi makona live and call here and find out the name of the not the anzi. Call here and find out the name of the school and you can pay direct to the school, not private. Not private. It's expensive. Right, thanks, that Zim chick. Thank you, Miri. Unaona chinaitika magende chekudai so. Ndichafona ndinzwe. I'm thinking kuti vakaenda kunotsvaga ku private school because my private school ndo chama price siwayo. Yes, skoro zvekuno zvinobhadharwa even my government schools anogona kuva chibhadhara per month but my fees ema unotogona kwana chita 1.5 kana kuti 1.5 term yese kana gore rese andiwana pamwedzi anenge chiti kana 200 andiwana kana ari public saka chinoita 800 kaichi. This is a private school. Avatenda ku private school maybe since vakanza kuti toda kukubhadharirai handika vabva vaenda ku private school of which private school truly speaking guys we can't because every month they have to be put on a budget atizozvikwanisi guys. Isatigoni kuti tite stick nemunhu watakatoita stick naye tikagona ka ndi comfort takamira naye kubva takamuona papa ane 2 weeks handika kusvikira nhasi chakura kudai at least tazamawo guys chero takazosiya project takazama. Well done my diaries. Tazama at least akura ave ne 1 year 4 months akufamba antimazviona 1 year 5 months akufamba akura agona kudya sadza. Madiaries ndo akapusha through kubva mwana uyu aine 2 weeks tongoti achizvarwa actually tototi achizvarwa anomaona. So madiaries akamira ifoni ya freezer futi ishi this phone ya freezer zvakare from what I'm seeing this side. Muri kuninzwa here guys? Muri kuninzwa here? Problem. Mina nditocheka nemwe phone. Phone ya freezer futi. Let's see. Muri kuninzwa here guys? Zvadzoka guys takutotanga futi kuona uku ma comments iya freezer futi. Handisi kuziva chichi kuitika nefoni dzacho ine. Handisi kuziva because nambo try kuti ndipinde ne iPad yaya yabviswa haina live button. Yabvisa live button. Hamene kuti zviri kufamba sei zvikutondinyatso ini. Pamwe kudaya kudama ndikikiri manywa ndotoisapo ndone ma comments ndakutongo continue as long as isina kuningirira because itezo teka freezer kuside kwangu ishi. Handimoona yaka freezer handimoona saka zvakuitika kuti ndakutongokonja zvatastera kutanga ya freezer futi iri kuramba kutsa live button iri kuitika handizivi. Sometimes unoita live haisviki kuvanhu yakutoti Facebook isn't responding close up aiwa apa tinga close tongomira utakadaro. Hameno guys zviri kufamba sei. So
I think vakaenda private what but nyaya isiri yatauya nayo guys pano. Nyaya yatauya nayo regai ndibve ndangopinda munyaya andika itozozviona rimwe day izvi. Regai ndibve tangopinda munyaya tizozviona hedu rimwe day kuti zviri kufamba sei. Regai tipinde munyaya because network yacho kuti tinetsa tikada kuramba chidelay yaka hapana chinogona kuzobuda. Regai tipinde munyaya. Regai tipinde munyaya. Hello? Yes, makadiko vasikana. Mushe masquare. Tasquare now tave pachirongwa manje network iri kuti vhiringa iri kutinetsa mune zviri kuitika kusite kwangu kuti nditi pabatwa nemweya wasatani kwa zviri kwamba sei hatizivi but anyway takutongoita zvokuti tikurumidze kuti tifambe nenyaya. Right. Mauya nenyaya yenyu yemukadzi anonzi Perky Omera. Ndizvo. Perky Omera muridzi wechikoro chinonzi chi? Taura yenyu zita rechikoro. Hello? Hello, muri kuninzwa? Ndati mauya nenyaya yenyu mimatini munoda kutaura pamusoro penyaya yenyu sevabereki. You are not happy, I believe makatoti one day you are not happy about a certain lady muridzi wechikoro anonzi Perky Omera wechikoro chinonzi chi? Chinonzi chikoro chake? Purpose Finder Academy. Purpose Finder Academy. Kuport Elizabeth ndizvo. Ndizvo. Right. Toda kuti mutsananguriro chii chakaitika kubva pakutanga kwenyaya iyi. Chii chakaitika? Chakaitika handisi kuziva vamwe nekuti ndakazobatirawo pakati but according kune pandakabatirawo changa chiri chikoro chandichashambadzwa kuti chiri kuuya kuno kuPort Elizabeth. Alright. Saka vabereki because of inonzi advertisement yacho yavanga vaita presentation vakamhanya kunobhadhara vamwe vakatosonesa nemauniform vachinzi pachaita day school neboarding school. Saka kudaro ndauda kutokwana ndofunga 3 months hapana vakaenda kunoona vane mavidhio arimo mugroup mavidhio emusi wavakaenda kunoona chikoro nemapictures acho vakaenda kunoona but since that time until now hapana chinhu chiri tangible chabuda manje. Right. Tell us mukadzi uyu muridzi wechikoro ichi akauya kuPort Elizabeth akaisa presentation yake achitengesa achitengesa product yake kachikoro chaida kuvhura ichi. I think pakutangisisa kuda akambouya but apa pavakaenda kunoona chikoro handina kumuona inini pavakaita tour yechikoro. Okay, pamuri hapana here akatanga nazvo anokwanisa kutaura apa pane zvenyaya tinyatsoziva kuti zvakatanga sei because imakazopindira pakati. Nditarise apa pane vamwe vangu. Mutarisei mumuedhe ipapo pafoni pakole yamuri titaure ipapo because chikoro ichi chiri kuCape Town zvakare chiri kunzi chiri kuCape Town according to kutaura kuri kuita maparents ari kuti iye anovaudza kuti ane chimwe chikoro chiri kuPretoria of which I was investigating. I did my investigations. Hakuna chikoro chake chiri kuPretoria. There is no school that belongs to Perky Omera. Chikoro chana chiri chantoziva chiri running right now ndechekuCape Town. Ndo chandinoziva. Ichi chekuPretoria aiwa ndichiziva unless maybe pane mumwe munhu ari kutamba front yechikoro chachina but chine handiziviwo handina chikoro chakadaro chandaona right. Tozoenda chekuPort Elizabeth ichi changa chiri chichida kuvhurwa ichi toda kuti tinyatsonzwisisa kuti zviri kufamba sei. Tana mwanangu dzikama zvekumaraini zvinosada kumaraini zvepano toita zvepano ukati mweyandisesekedze unotoda kuti takabatirwa network iwe ane zvemweyandisesekedze kudai iwe uchiona ndiri palive network ichinetsa iwe Tana mira panzvimbo imwe chete iwe. Aiwa mwana wangu andotamba naye yake mucomment section. Hansi can't see comments. Hansi can't see comments. Okay, no. I think in network yako because in my comments said kuno kwari kubuda. Sure, you want to know ngazonisa zvema mundisesekeza. This eta yenyu munhu wenyu mama. Eta yemunhu. Eta yemunhu. Jeki mama so hello. Eta yemunhu wenyu. Zvokwadi muna ndaundugwa zvisingaiti muda kuya muchindifungidza kundugwa kandaitwa imi kwana imi madiaries. Hey, and the owners mabani yes.
Hello, ngapinda? Pane mubereka apinda wanda Edel. All right. Makadi zvenyu? Tiripo inyu makadi? Tiripo. Imi ndimuri kunzi vakatanga chikoro chichitanga. Tiudzewo brief yekutanga kwakaita chikoro kuti zvakatanga sei kuti muzosvika pakupiwa presentation imi muchibvumirana nayo zvichifamba zvakadai chichakaitika. Chikoro ichi tisite tangozviona Mr. Shorton azvisa pabhuku yekuPE. Saka isusu todawo kusapotana eZimbabweans kuno Port Elizabeth. Saka zvakabva zvanzi maparents ari kuda kuuya kuzoona kana kuvhiwa chikoro ngavauye tovhiwa tiri tese. Takatoenda ndokuda taisvika about 6 parents. Tikatotenderera tichiratidzwa zvese mumaclasses but nothing was set yet. It was just maoffices aishandirawo vamwe vanhu. Then tikatendera Mr. Shorton akatotipawo kuti it's genuine, this thing is genuine. We trust him. Saka akatudza kuti it's genuine and chikoro chiri kuvhurwa panapa. Saka isusu takabva tangomhanyira mberi kubhadhara registration school fees because we thought this thing was genuine. Right. Makamboita meeting na here prior to you guys seeing the building and what so forth. Did you sit down and have a meeting with her? Not at all. It was just like a view. That was my question. Because we only viewed if one while I'm going an agent to view a place. Because my question was, what is the agent saying? Okay, so basically what you are saying is makaselewa idea yakatengeswa mugroup reWhatsApp ndizvo rekuPort Elizabeth. Facebook mune group renyu reFacebook zvikanzi kune chikoro chiri kuda kuvhurwa muno muPort Elizabeth chemukadzi anonzi Perky Omera anogara kuCape Town ndizvo arikuda kuvhura from form 1 grade 8 to grade 12 ndizvo. From grade R to form 6. Grade R to that was huge. Okay, from grade R to form 6. Then sevaberekiwo tinozati vazhinji zvinonyanya kunetsa kumafoni kuno kwatiri kuno kune nyaya inonzi nenyaya yemapepa and what so forth mukatoisa mwana kuchikoro ichi mamambochekawo here kuti chiri registered chikoro ichi kana zvakamira sei? Zvakanzi chikoro chiri kuCape Town nekuPretoria ne. When we Google chikuratidza kuti chiri kuCape Town, we don't know how genuine it is. But chikuratidza kuti chiri kuCape Town nekuPretoria, of which we don't know. Is it true kuti chikoro chiripo here nje? Okay, Pretoria nini makawana pa website because I tried to locate Pretoria, I can't find it. Mostly I can say group rake Perky. That's where taikungomanyira kutosa pa group rake. That's where we went wrong. Oh, makabelieve zvamaiona pa group rake. Exactly. Right. So mainzi yawo school fees yenyu mari imi. School fees zvakanzi is 1,000 rand for the first term. And then next term ichakuita 1.2. Okay. Chakachipa kaichi 1,000 rands per month. Private school chakachipa aiwa chakachipa. That's why you fell for it. Chakachipa. Anmona. So after zvadaro my registration fee yenyu, how much was the registration fee? Registration was 500 rand. 500 rand registration and then 1,000 school fees. Saka makabhadhara school fees here. School fees. I only paid registration because I'll pay school fees when I tank. All right. Saka chikoro chaidzi chinovhurwa rini? Because tomogara chingonzwa next week. I mean pamakatanga imi mushtaura naye makaudzwa kunzi chikoro chinovhurwa rini? Muna April. Ndopafaida chikoro muna April. Now we are May. Right. I'm told kuti kuna vabereki vanga vatora transfer letters kune zvimwe zvikoro vachiti vawana nzvimbo pachikoro ichi vatoisibhadhira registration fees. That means right now vana vakagara kumba. Am I right? Yes, we are sitting at home vana. Some of us have made taita maplan to that's why we ask for our refunds because we can't go back to her. Tatoendesa vana kune dzimwe zvikoro already because we can't keep vana vakagara pamba. Saka right now mainisa vana kune masvagira vana kune zvimwe zvikoro futi. True. Because they are my parents were telling me because they don't have money to attend this. Kune chimwe chikoro. Takatenga my uniforms and other things already for that school. Oh, mama katenga my uniforms already. Yes. Wow. Okay. Saka now tell us pamakagumisira mabhadhira registration uri kubhadhira kupi maridzi? Office, pane
vainzi endai kuoffice musikana uyo handiti ainzi abva kucape town here anga akagara office imomo achitambira mari ndeimo ada kutariswa iye uye kuti ndiani agency yaiye Perky wacho. Saka mukutaura kuti even up to now that office is still there. Apa hatisi kuziva nekuti vanenge vakuziva kuti vanhu vakuita sei vakuluza trust, so hatisi kuziva kuti ichiripo here nekuti vakatanga vachibhadharisira muofisi imomo meZimbabwe Migrant Association ndobva but vari pasame building vobva vazotorawo ofisi yavo. Saka as it is hapana, nekuti tinenge tiri busy nemabasa, hapana mubereki akwanisa kudzokera kuona kuti kuchiri kutorerwa vanhu mari here futi ikoko kana kuti vanhu vari kuisa mubhengi maPerky. Right. Saka imimi Perky uyu right after vanhu vabhadhira mari dzavo dzemaregistration, vanhu vatenga mauniforms, vamwe vabhadhira maschool fees, handiti muri kuona hapana action zviri kuitika hapana. Makabva madiiwo imimi kutaridza kuti mutaure makamboitawo here try to get in contact naPerky uyu? Ndobva takamutega paFacebook tichibvunza kuti nekuti izvi angati takundikana because of Easter handiti because of Easter ndobva tamupa time kuti pamwe Easter ndovhiringa kuti COVID pamwe kumaoffice edepartment yeeducation kuri kunetsawo nekuti vanenge vane skeleton staff, saka tobva tamusiya. Tobva tazoona tikamubvunza kuti ko Easter zvayapera, Easter vabereki vana vatogadzirira mauniform nezvese vana varedi, ukaramba uchimubvunza izvozvo ubva avhara group. Saka akatanga kuvhara group 1, group 2 negroup remauniforms. Zvamanga matowanda, manga matoveni maWhatsApp group anokwana ta 3. Nekuti group 1 izvozvo. Saka rikanga business. Group 1 yaka limit, then kobva kwapiwa link 2, then shortly after kobva kwacreate remauniforms orders rekuti titaure nevanosona mauniforms. Saka initially kwakabvarwa 2 ayo echikoro kobva kwasara remauniforms. Saka hapana munhu aimbotaurawo mugroup remauniforms sezvo heading yaive yeri yemauniforms, but pane vabereki vakazotanga kushandisa platform iyoyo vaona kuti ku2 initial groups dzechikoro hakusi kuuya information. Saka aya anga angoma desperate measures ekushandisa group remauniform, but ranga risiraro for that purpose. Ndopa tikambotanga tichitaudzana tichiedza kuda kuti aite open up kusvikira remauniform racho arivhara. Saka musisina contact naye manje, mavharirwa kwese. Tavharirwa kwese handiti. Ndobva tabvunzawo paFacebook kuti naye takamutega Perky zvamira sei hadaireka sezvo tavharirwa panze hapana chawati wakutitaurira. Then response yakangobvawo kuna ava veZim Migrant kuti mirai makadaro pane zvinhu zviri kupedziswa, just hold on like that. Ndobva tatorawo word iroro, ndobva tamira futi, ndobva muparent akazofunga idea yekutorawo manhamba edu mumagroup. Ndofunga akafollowa vanhu vainyanyoparticipata vachitaura, ndopa akaedha group rakanzi refunds kana kuti rakanzi mari dzedu. Ndo group ratiri as it is zvaizvezvi tatombomuedha apa kuti ataure kuti tiri kumuti chirega kutaura muno mugroup remari dzedu. Chiwewe chiita sei chivhura magroup aya ane vanhu vakawanda more than 200 people, uchivaudza where you stand, because zvauri kutaura isusu we are only a fraction of parents. Kana uri pachokwadi chivhura magroup awakaita sei aukavhara uchitaura. Saka mataura neerini, magumautaura neerini muchidaro? Tiri kutotaura izvezvi, tiri kutry kutomubombadza kuti ataure, but zvese zvaari kutaura inini I'm not buying any of her explanations. Why can't she come on live and clear herself? Because now how come she wants to talk to you today after all this while you have been trying to get hold of her and she
was not budging in. She didn't want to come and talk to you. Now because she heard audzwa antika ne muna wakambouya naye papa akataura naye antika ndomuziva iwa chikoro chiri right akamuudza kuti kune live ichaitwa nguva dzakati anditika and then ndanditori I was in the process of sending a message ndopanda ndafonerwa nani nehanzvadzi ava Shelton vachiti aiwa ndabva kutaura naye ndichimuudza kuti kuchaitwa live so antika akati ngati kuna hanzvadzi ava musaenda kulive. Hanzvadzi vakati ndikati aiwa kahanzvadzi imimi vanhu vanokuzivai muchita zvinhu zvinhu zvakanaka kuport Elizabeth. Vanhu vakateverera vachiti kunoitawo zvinhu zvinokuda kwenyu imimi. Saka imimi manje makaita kuti vanhu vajoine nokuti vaiona imimi. Saka imi mukanyarira manje zvakuita kunge as if muri kuziva zviri kuitika kana kuti muri mugame kana if ever pane game. Zvikanzi no ina ndakuramba kuuya kusora ndichauya ndichitaura zvandiri kunzwawo naiye Perky. Saka ezichizi ndamubvunzawo kuti saka dai gurupu remari dzerefund risina kucreatwa iwe wangochi nekuti apa ari kuti by 5 June akutaura zva5 June manje ndikati ko saka 5 June handiti waifana kuitaura kumain group reschool sei wakuitaura yezvino nekuti waona heading yegroup rakanzi mari dzedu kana kuti refunds. Ndiani mwana angachamuka 5 June achiya kuchikoro tisina kuudzwa kuti nhasi kodiwa vana. Okay. Right. I think she's full of drama. Hanzi ndiye wasiriwo kunyora paZim in Cape Town kuti akuda kunza Freeman for vana vechikoro here. I don't know. It's handidziziviwo idzi. Yes. I don't think so. No, Perky is starake. Perky ndiro starake chairo iroro. But what I'm failing to understand now, you have been trying to get hold of ye. Muchimutega mchita asinga respond. Azonzwa kuti nyaya yave kuya kunikikiri ku live kunoko. Akatiye ku live aende akuda kuzama kuti aite communication inemi. That's why I am failing to understand. Why can't he come here and say zvada kuti vamberi pevanhu kuti oh no guys, because remember hana chikoro 1 ani chimwe chikoro chiri Cape Town. So, by here keeping quiet, asking how we got the side of the story, and it will affect the other school in Cape Town as well. And and isho zvandizivi pachando kusati audzwa na Shelton akati akangati kuna Shelton there's no need kuti iwo uende ku life. That's when I got to know kuti there's no need kuti chimsend Ramsey because ataudzwa udana nani na Shelton. So of which I believe that Mushara naye aripo pa life, she's watching it. Saka ameno kuti ati afunga kuita sei ameno andichazive manje because as it is information kuti vabereki vazive ndokunge iyati maswera sei vabereki progress yedu yamira yakadai tamiswa nemunicipality tamiswa ne-fire department tamiswa ne-department of education. Please bear with me, apologies. Iya kutotaura kuti it's not my fault. None of it is their fault. Yet ndiye akauya to say her idea here. Hanzi, whose fault is it? Ndo pahanzi neumwe mubereki dai wawanza masori kuvabereki. Dai wawanza masori nekuti iwewo ndo wakauya neproduct zvebackground zvekuti fire department hausati wasaina kana kuti chi, that's your own story. Isusu tinotangira pakuisa vana state. Why did she take money? She took money. She is here, SIS MELLY. All right, Angelina, if she's here, can she come? Can she call me on WhatsApp? She's got my number. Another number, zangu. Another because sometime back. She knows me. I know her. Can I number zangu? And Gandhi phone Erika Tinzo Chichi kuitika because wouldn't want kuti our business. Nekuda kwenye ya wani yani explanation ya kuti no. Chikora chikuvurwa because of 1, 2, 3 things. Tomu uzo kuchicommunicate na parents kuvanas and chika kuti njoko shidi. Uchiudzwa parents progress iripo because remember vana vanenge vakagara kudzimba vachiti chikoro chakawanikwa sezvikutaurwa nekuti vamwe vana vakanga vatorerwa vatransfer vamwe vabereka vana kuzokwanisa kuwana nzvimbo dzevamwe vana kune chimwe zvikoro nokuti vanenge vasina mari handi ataure nevabereki. Communication guys is the best. Kutaura ndo chinhu chikuru andimaona. And the other thing, you cannot advertise a school wotora mari dzevanhu vanhu vanotenga mauniforms andika uchiziva kuti paperwork yako iwewe haisati yaita right guys. Or am I lying? Am I lying? And kwanza kutengesa ndokunonzi kutengesa mhepo ndokunonzi kutengesa because pepa in South Africa rizikani kuti unoriwana here kana kuti munhu hauriwani zvekumhanya. Animona kuramba achishambadza kuti kune chikoro chiri kuya, please prepare and registration inotanga musi wakati. And then the
another thing chandapiwa nemwe mubereki nanzi marisits enyu amakabhadhara mari muchipiwa muchibhadhara mari dzenyu marisits amakapiwa akanyogwa zita rechimwe chikoro ndizvo ndizvozvo akanyogwa zita rechikoro chekuti chekuti bright student. Saka chikoro imimi chinonzi chine rimwe zita academy what ko bright student because bright student you know he discuss with Excel. Angelina, I've got an experience with her. I discuss Excel. She doesn't. Angelina, maybe you can do it. She doesn't discuss. I know he. The Cambodian nemunyaya. The Cambodian nemunyaya kuseri when I contact the Excel. No, chita uraisha kanaka kuseri. Like she says, I don't know. But kanamkataura. Anotaura zvama hysteric, you know. Anakataura zvechechi hysteric. But she says she does otherwise anyway. And so no paninyaya anyway nyaya unzwa pa public Angelina muningina wangu the story has been brought on public forum and it saka utogoyendesa kuseri sei yaya ataunzwa pano and it iye ngachingouya kapana pachingota nyaya yake kuti no nyaya yakadai because andisiri ndaunza nyaya pano babeki ndo vauya nenyaya kwandiri andisiri kunotsvaga nyaya yavo kuseri babeki ndo vauya nenyaya kwandiri ndatovinga nevabereki vatatu the numbers saka chinonzi bright student ichikai zviviri Cape Town uko and it zviviri zvinonzi bright student so chatiri kwaura chikoro isusuka ndechapeki bright because chine master n ana bright student e2 anomona but imwe yacho isiri yapeki achisichamusazvabatanidzira achisichapeki ndecheumwewo munhu achisichapeki saka musazobatanidza no izita wandiri kushiya because chaka chikoro chimwe chete vakasplita. Alright. It was one school and then they split. Saka vakangosara noti panga pagara paine vanhudhara vakangosarawo that name iroro nokuti ndoranga rakaregister ku Department of Education vangosara vakadara. Boarding iriko zveshuwa here. Boarding I don't know. Boarding ndinganyepa. Anza akati kune vabereki vanokwanisa ngavafanoendesa vana kuboarding zvekunoko zvichipedziswa tikati zvauri kutaura zvimake sense ungaendese vana pwere idzodzidzi kune imwe province isusu kwatisati tamboenda toendesa vana ikoko. Okay, here I've got somebody who is saying she's not a good person. I had a close relationship naye with lots of money involved but pakaipa. Hey Sasha, thank you andidi kumujaja munhu but ndakamboitawo experience yakauya somebody who's very close to her and it was not nice though. Moyo wangu akashungurudzika but there was nothing that I could do. Pane mwe yakatombouya a very kanchiti close ndikura munhu ari close kwete zvekuti shamwari kana kuti cousin no a very close somebody kauyawo naye nenyaya achichema zvisingaiti nekuda kwake andichimaona so this is something else animona so chimwe chikoro ichi chebright wati chisiyei chiri chakadaro mai vake ndichakasara mama vake. This is a legit thing and my papers now vakambondisendera mapapers that time when I wanted to advertise likatone mapapers she got all the paperwork kune vanoda kuendesa vana vavo kuchikoro akanzi bright student ichi chamai vacho kwete chapeki that one I can tell you guys and I can guarantee you that one is legit. You can go and register your kids ikoko and so share the life. Yes, we are not destroying because we never said anything. We are just saying as it is. Kuti I know whatever encounter. We are not destroying anything. We are just saying the truth as it is, right? Drop in life. Drop in life. Me question. I couldn't phone Shelton. All right. All right. Hello. Murise Anjad. Did it right? We are on live. I was calling you for WhatsApp, but Magam day. Oh, remember I said yeah, I know. Right, agazi murukunzima mimi tare company yurabuda panapa. Sitare company yenyu kunzi taka believe because zvakauya nemunhu atino trust. That is sitare company, sitare kwenyu kuwatu Zimbabwe ni whatever capital na rabuda panapa but vanari kuti takaitaona kuti tibhadhare titerere chikoro ichi because munhu akaita witness munhu atino trust naye munhu atoziva. Saka tinoda kuti tinzwa vabereki tina vanhu vari kuuya tinzwa kuti zvakafamba sei.
Till life. But let me start seeing your viewers who are following from across the country and all of them. That is so important. Yes, I can take up indeed, I get one who introduced Purpose Friday School to the community in Port Elizabeth. Okay. I know Madam Perky Omera for a very long time. We have met through the organization. Our office in Cape Town are actually Yes. out. Hold on, brother. Hold on, brother. Hands into break. I think this is a deeper problem, Nas. I don't know. I don't know what to say. Guys, can you hear me now? I'm breaking. Sure. Ah, inini kuzonetsa ndeyangu. Muri kuninzwa here guys? Imi vari kuti havasi kunzwa iwo futi. Can you hear me guys? Yo, hands is breaking. That is the problem. Huh? Ndio zvazvinoita muri kuda kumhanya zvekuti network yangu asada iri kubreka tisinzwa. Ndakutori kudropa yanzvadzi nditange this start the life and then kamuri free ndokuedha futi. Alright. So Ndakutotangidza because apa ndingaita alright. No worries. Okay, let me start the live. It's not working. Let me start the live.